Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. In moments like this, I whisper a prayer.
Hello, boys and girls. It's exciting to learn with you the fundamental belief. And today we are on fundamental belief number 8. It talks about the great war. Some call it the great controversy. Well, we know life is all about good and evil. So the fight between the good and the evil is what we call the great battle. I hope you choose to fight on the Lord's side. I remember my son loves the song that says, I may never march in the infantry, ride on the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom on the enemy, 'cause I'm in the Lord's army. Yes, sir. I hope you and I will be on the Lord's army. You know, there's a great battle. This is not the battle between those who are fighting on this planet Earth, but it is a battle that is fought in the realms of the spiritual. When the good and the evil fight, this is what we call the great controversy, which is the fight between Michael, the archangel, or Christ, and devil and his angels. I hope when this fight is fought, you fight on the side of the Lord's army. Our text of consideration is Ephesians chapter 6. Well, I think you can read it from verse number 8 right up to verse number 16. It says, put on the whole armor of God. Why? Because we're not fighting against flesh and blood, but we're fighting against principalities, and we need to put the whole armor of God for us to be able to fight on this battle. But remember, it is God who tells us that the battle is not yours, the battle is his. So when whatever it is, we need to take it to the Lord in prayer. For Michael, who is our great warrior, will fight on our behalf. So listen, boys and girls, the life that we live is a fight between the good and the evil. God has created the good, and the devil is not happy about what God did. So he has planted the seeds of evil, that evil might also grow. But I want to let you know, even though the battle is going on in our lives, but Christ has already wrought the victory on us on the Mount Calvary, on the cross, because when Christ died and says, it is finished, he was telling us that he has already won the battle. But we also need to do our part, to put on the whole armor of God in the battles of our life, to show that Christ reigns supreme in our lives. So I want to challenge you, boys and girls, whatever decision that you make in life, remember we've always mentioned that life is all about choices. So whatever decision that you make, you're either making a decision on the side of good or on the side of evil. But when you put the whole armor of God and you fashion yourself to fight against the devil, you know that you are fighting on the side of God. But good news, like I've already said, Christ has already won it on our side. So we need to surrender our will, our desire, and everything that we have unto Christ. So life, we need to sacrifice. When I say sacrifice, or when I say dying to self, I'm not meaning that you need to die literally, but I'm saying you surrender your will to the will of God, so that God is able to fight the battles on our behalf. Because hey, it's not by might, it's not by power, it is by the Spirit of God that we are able to fight on the side of God. Let me tell you, boys and girls, whatever we do in life, remember, it is a battle between the good and the evil. And when we talk about good, we are fighting on the side of Christ. When we talk about evil, it is the devil and his angels. And because God, when he looks at you, remember what we learned on lesson number 6, that God made you and in his own image, and you are special. And because you are made in the image of God, God is expecting that you surrender your will to the will of God, that you don't live for yourself, but you live for God. I like the way that Paul says, he says, for me to live is Christ and to die is gain. So what it basically means is we will surrender our life to the life of Christ, and Christ will bring victory over ourselves. And I like it when he says, for me to live is Christ and to die is gain. That's what Paul continues to say. And he says, I have fought a good fight, I have kept the faith, and I have completed the race, because I have surrendered all that I need into the hands of my Lord and Savior Jesus Christ. And the Spirit of God is there to guide us to live a life that will give glory to God. In whatever you do, in whatever you think, in whatever you act, do it to the glory of God. And by so doing, you are doing it on the side of good. So remember, Christ has already brought victory for us in this great battle, but we need to continue surrendering our will and all that we need to do into the hands of Christ, and we will win the great battle, because Christ has already won victory on us. May God bless you as you continue to put the whole armor of God in this great battle for Christ
has already won the victory for us. God bless you and God be with you. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, thank you for giving us Jesus Christ, Michael, the one who fights on our behalf. In this great battle, may you help us to put on the whole armor, that we might be able to stand against the wiles of the devil. Thank you once again for everything that you have done for us. In Jesus' name we do pray. Amen and amen. Uyamweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu wadzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Tunakwasemo semstara Jesu panguva ino yatatuwa zvakare kuti tidzidze zvimwe zvishoma zviri mukati meshoko raMwari pamusoro penyaya tiri kudzingirirana nayo nedingindira rinoti hope ndedzechokwadi hadzinyepidzi. Takanyanya kutsambira pamusoro penyaya yaJosefu. Ngativerengwe kunamata Baba vedu vari kumusoro kudenga, ivaiwo nesu patakuvhura shoko renyu, ivaiwo Mwari, isu tirambe tiri vanhu, tibatsirei pakutaurwa kwevhangeri. Musatendera kuti sevanhu titaurirane, tiregererei kudarika kwedu munyara dzevana venyu vakasangana nemasituations akadai. Musimbiso kunyange nevachasangana nawo pakupedzesera. Mwari mungotipa upenyu husingaperi mushure mekunge tamirira zvokwadi yenyu irregardless of our situation. Tinotenda kuti muchava nesu kubva zvone kusingaperi. Amen. Chapter 39 yaGenesis. Tiverengerewo verse 1. Verse 1. Josefa wakanga aburitswa muIjipita. Potifari gota raFarao mukuru wavarindi muIjipita akamutenga pamaoko avaIshmaeri vakanga vamuburitsa Ijipita. Verse 2. Jehovha zvino wakanga ana Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzi wake muIjipita. Verse 3. Verse 3. Tenzi wake akaona kuti Jehovha unaye uye kuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvose zvaita namaoko ake. Verse 4. Josefa akawana nyasha kwaari akamubatira iye akamuita mutariri weimba yake. Zvose zvaakanga anazvo akazviisa pamaoko ake. Mera henyu papa. Bhaibheri riri kuti iro Josefa asvika kuEgypt nemaIshmaelites vamutenga pagomba paya. Josefa anosvika mumba ndobva asikotengeswa kuna Potifa aiva gurukota raFaro kuEgypt. Soro wedu wenyaya anotiwo Joseph akatoenda kujeri. Kana kuti akatoenda kujeri. Bhaibheri riri kuti Josefa asvika kuEgypt. Toda kuti mbonakidzwa pekutotanga panapa nepfungwa yekuti iyo
Bhaibheri kutongotaura pavhesi ya2 pacho kuti Mwari akanga aina Joseph. Saka sei vhesi iri kutanga kunyorwa kwekutanga kuti Mwari akanga aina Joseph. Toda kuti mboona zvimwe zvinhu zvaikwanisa kuitika kuna Joseph. Zviri pachena zvoda kuti tibate nekuona mupfungwa dzedu sevana vaMwariwo. Bhaibheri kundiradza panapa kuti at every stage yakafambwa naJoseph, Mwari akanga ainaye. Ndoda kuti muone the timeliness yepagomba repaDothan. Takambotaura zvedu nyaya kubva kweHorebhi nepashekemu zvichienda zvakadaro. Tikati neage yakanga ina Joseph, he could have been a victim pakati pesapa. But the presence of God in between these places, dzimwe nguva hadzinyanya kutaurwa pamusoro pezvazvo. But once in a while, tinoona pachikandwa nyaya yekuti Mwari akanga aina Joseph. Takambotaura kuti ngatitende Mwari akatendera mufana wechidiki kubva paHorebhi kuenda paShekemu. Tikati providence nyasha dzeparwendo dzakafamba nemukomana ndokusvika paShekemu ndokuchaya vakoma. Ndokutera kuDothan, exhausted as he was. Asvika paDothan, that's why he is called a dreamer seen from afar. Tikawirirana kuti vakoma vanokwanisa kuzviita izvozvo. Uchienda wakaperera, uchitoona kutosvika pane hama dzangu, unokwanisa kusvika ipapapo vatopedza newe, takazvitaura izvozvo. Pandinotarisa the unseen grace around gomba repaDothan, the timeliness of events dzepaDothan dzinofana kuaplayawo zvakare mukati meupenyu hwedu patiri kurarama. Ndoda kuona what could have been pagomba repaDothan. Vakomana pavanogara pasi vachidya Joseph ari kugomba, their ears deafened to the cries of their young brother. Hatred yaita take over, and it was almost at its fruition. Vanhu vari unoziva kana vanhu vapindwa nekuvenga, reasoning becomes a bit scarce. Ndakaona vanhu vachitadza kudya ini chikafu mwana arwara pamba. The whole family is worried about the situation. Perhaps a little boy in the family, they are a bit worried kuti the young man, the young boy arwara. But in this scenario, vakoma varingaziva kuti mufana abva kure, and route yatora inotyisa. I see them vakagara vachidya around the pit yepaDothan. Vari kudya vachiseka with all the appetite in position. Mfana ari mukati megomba, wailing with the remnants of the last energy yakanga yasara mukati memiri wake. Mfana pleading to his brothers, vakoma ndiregererei ndibatsirei. I think he confessed everything. Some shouting, vachitaura pamusoro pekuti mfana waionererwa hembe, mudhara achikupa hembe, manje tinayo pano panze, whatever, vachitaura zvese. Vari kutaura pamusoro pezvizvi. In the process, God was redirecting some steps strangers from somewhere. Bible robber ratiro, panguva imwe chete, don't know how long it took. MaIshmaelites akasvika pakanga paine vakomana. And by so doing, MaIshmaelites asvika pakaitwa vakomana vanoda keshi vanomhanya. Ndobva vanotora Joseph, ndobva vamutengesa. Rubheni akanga asipo, vamutengesa aenda. Ndobva ndiri kuti nini, there was a grace around that pit. God was with him. Ndosaka takati isusu totenda Mwari nemasteps akatorwa naJoseph kubva paShekemu kuenda kuDothan. Chikonzero chiri chekuti dai atosvika paDothan sekutaura kwatakaita paShekemu, pakanga pasina gomba sere paDothan, the story could have been different. Perhaps they could really have slaughtered him, vakamuuraya. But because of that, ndiri kuti inini
hasha dzaMwari dzakabvisa vakoma paShekemu kuenda kuDhothani kuitira kuti kugova negomba randinofungidzira nekutenda kuti ranga risina mvura. Somehow it had that comfort in that discomfort kuti anokandwa mukati megombaro. In the process yeipapo ndiri kuona an unseen hand controlling the affairs around the pit at Dothan. Ndoda kuti tikuona vaMwari panguva ineyi in whatever situation yatakasangana nayo. There are some people vakabuda munjodzi munyatwa yezvinhu zvekuti even up to now kana wakatarisa unobvunza kuti how did I escape from the jaws of death? Rega ndinoti munhu waMwari tikurudzirane kuti ngatitende Mwari because of the grace that was around the pit at Dothan. In the process vakomana vari kuita izvi, when the Ishmaelites came, when the brothers were against their brother, there was no mercy mukati mevanhu vakanga vari paDothan. There was a consensus yemabrothers ese kuti the young man has to go. Apana, when the vote was taken, it carried. Everyone nodded kuti the young man just has to go because he's a nuisance around this place. But God in his mercy, why did it happen? The Ishmaelites happens to be just around the place. To me, when the brothers, when the sisters around us, when our classmates, our workmates, our countrymen stand against us, when the vote is almost going to carry, God has a way of redirecting strangers in some times where strangers can come, but strangers from nowhere to serve Joseph in the pit. Zvikanzi vanosvika votenga, pavanotenga vanoenda naye toda kutenda Mwari. There are some journeys kunyange dzakatirwadza dzakaitika kuti Mwari atitore atibvise pagomba repaDothan. Because God knew what would have become of our dreams if we had remained in the pit. So he took us out from a pit where we had been thrown by our brothers. Mugomba ratakakandwa nehama. Dzimwe nguva Mwari anoshandisa vatorwa kuti budisa imomo. Akutaura kuti Bhaibheri mukaritarisa vanhu vaMwari vazhinji vakasevhwa nevatorwa. Elijah, when he was running from Jezebel, vari mukati mekutiza pana Jezebel, ndoda kuti mukuona how God can save his own. Elijah atiza ari mukati nerenje. Bhaibheri inotiudza kuti gungu raiva nechingwa chakatogochwa, zvese zvakanaka, recipe dzese yomupa shiri yoenda. Ndoda kuti muone how strangers can help. Ndoda kuti muone kuti Elijah paanosevhwa chikafu negunguo, ndoda kuti ndikudze kuti panguva yano gunguo rakaenda raudzoka. Chakadzoka netsamwe nekabazi keuswa kuratidza kuti kwaoma injiva. But when Elijah was in trouble, God used that source for our own information. Gunguo is shiri, number one, very forgetful. Number two, inotya naturally. Number three, is a scavenger. You can't entrust kuponeswa kwemuranda waMwari mukati megunguo. But God in his mercy, Mwari in his sovereignty, musimba raMwari raainaro, he directed gunguo kuzopa Elijah chikafu when he was running away from Judah and Israel that had apostatized. God has 1,000 ways of saving his own. Apa pari kutuma vaIshmaelites, ndoda kuti nditi vana vaMwari mukati meupenyu hwedu, ndoda kukuudza there are some people who bear testimony yekuti pandakapandukirwa nevangu I was saved by strangers. Ndoda kutaura pamusoro pevanini pamusoro pevana, ndiri kutaura pamusoro pevana vekuti hama neshamwari, they destroyed even property
property yevabereki vavo. They took everything vakaisa zvavo vakasiya vana vari madestitutes. But God in his mercy vakasimudza strangers from nowhere vakakudzura mugomba repaDhotani. Ngatitende vana vaMwari. Pane vanhu vari panapa, pane vanhu vakateerera, pane vanhu vakatarisa vekuti kana vakatarisa ndevekuti just in time when the brothers were almost through nezvo zvavaita, when I thought kuti zvapera upenyu hwangu is close, it's now a close chapter, Mwari gamuchirai mweya wangu zvese zvapera. Just an Ishmaelite in course from somewhere came and picked you up. It was not the Ishmaelite, it was God who protected you. Munyaya tinoona maIshmaelites. But when did I see the hand of God behind the coming of the Ishmaelites? Why didn't they delay by a day? Why didn't they pass this place? Joseph Asakashka, just in time. God provided the Ishmaelites. Bible kuti panapa Josepha akanga ina ndinomuna mari yenyu. Ndinomuna mari uyu. Because Mwari zvaanoita anomuvha neni kubva paHoreb, agomuvha neni kusvika paShekemu, agomuvha neni kusvika paDhotani, agobva neni paDhotani ondisa mumaoko emaIshmaelites. Mwari otoona kuti Joseph is even safer in the hands of the Ishmaelites, otherwise the dream will not come true. There are times mukati meupenyu hwedu vana vaMwari when God preserves our dreams in the hands of the Ishmaelites. There are times mukati meupenyu hwedu when God preserves our health mumaoko emaIshmaelites. Pane nguva mudikani mukati meupenyu hwako ekuti Mwari anokwanisa kuchengetedza upenyu hwako just for the purpose yekuponeswa kweupenyu hwako kuti madreams ako zadziswa. Elijah kariti chitsime chaoma. Mwari anotora a prophet with an empty stomach, with the empty pockets, with nothing. The sources that God specializes in using strange sources to save his own. I love this God. Anomina ne the minorities. Anomina nevan vasnasima. When it all looked as if it was defeat, my God and your God is free to go with you even in captivity. Joseph is paraded pa slave market. Ari pa slave market vanhu vachitengwa maIshmaelites. Vari kumaketa. Potiphar ari kuuya achitenderera achitsvaga maslaves. The hand of God directed Potiphar to pick on Joseph. When God is redirecting your steps, after Warabakumba, when he comes with you, he can even direct your steps in Egypt. Potiphar. Why Potiphar? Why Potiphar? Why Potiphar? Joseph? Why did Joseph qualify? Why? Potiphar foot. Ndozvinochena zvakaita kuti paHoreb asvika kuShekemu, ndozvakaita kuti aende paDhotani, ndozvakaita kuti aburiswe mugomba maIshmaelites achisvika achimutenga. The same God who directed the Ishmaelites kuti vasvike pagomba ndomwari mumwe chete akaita kuti Potiphar anga ari pamarket yekutenga maslaves. It was not just the issue of an interview. Vanhu vakawanda vanokuza chirungu kana tabudirira. You see, I was prepared for the interview. Paniswa chirungu. You know, when he asked me, my interview, in the face, you see,
In this case, reason iri kuita kuti Potiphar anga ari pamarket. Reason iri kuita kuti Potiphar atenge Joseph. To me, it is not just a mere coincidence. It was God directing the steps. Slave market, Joseph Akamira, he has never been there. But slave market. What he knew was love from his father Jacob, that he was a favorite son. Standing there without that garment of many colors. Akamira, Alibaba, he is thinking about home, but Mutemba slave market, they are teaching him how to stand and to model. So that the slave masters or the slave market, this is something new. But once in a while, he thinks about how he came to be in Egypt. His thoughts, how the brothers treated him in Jordan. Is new to this thing. Number one, Kumba, the mambo. Number two, the dream was showing Kuti, well, the future is bright. And Kumba, he was one of those pampered sons. He is new to the market, the slavery. Al-Kudaro, he sees Mr. Potiphar in front of him. Vakamira, Joseph. He doesn't know what it means. My transaction, Joseph is taken into Potiphar's house. Grace at the slave market. Regaini kuzeva na mama. Ndona kutaura kuwana mama kuti pazvakamboima pakambani iyo. When the brothers betrayed you up, and all of a sudden, Mwari akamboita nemapipi ake nekuona kwake, and you were picked somewhere. It's not that zvakangoitika by coincidence. God was with you in slavery in Egypt. Askai papa. Aru domno. Bana vazhinji varikuteerera nyaya iyi. Who can be a testimony yekuti ndimwari akatungamirira zvikanzi nekudaro Josefa ari mukati member yaPotiphar. He was favored by Potiphar. He was favored because Mwari akanga inaye. Zvikanzi akaita kuti mumba maPotiphar chaimo chaimo mubudirire. He brought a change mumba maPotiphar. Mwamuchizera vana kuti kune vakarambwa Samuel. Varambwa Samuel, ndoda kukuudza kuti kurambwa nevanhu hakusi kurambwa naMwari. Tiri kurarama munyika yevanhu vakakondemwa nemakomitees. Tiri kurarama muvanhu vakakondemwa nemachurches. Tiri kurarama muvanhu vakakondemwa nenyika. Tiri kurarama muvanhu vakakondemwa vakaforwa nemaforerwa avo ose kuti when they were dismissed from work, everyone akati this is not the best material. But look to Muzechinichi. Kuti mukati menyika hongu kune vanhuwo zveshuwa vanokundika basa. But nenyaya yekuda kuti kutaura nyaya yaJoseph. Josefa ari kukandwa kuIjipita nekuda kwejelasi revakoma. Saka in that context ndiri kuti kune vanhu vakaraswa nevakamana, kune vanhu vakaraswa nemachechi, kune vanhu vakaraswa nemachechi board, kune vanhu vakaraswa nemachechi choir, kune vanhu vakaraswa nemhuri. But varaswa nemhuri, God was there watching. Achiona katauro kari kuitwa. Vanhu vaine konza, ndoda kukuudzai vana vaMwari. Havazi vose vanhu vakaraswa vakanga vari wrong.
pamwe pacho zvakatorongwa zvarongwa, but here comes the good news. Mukati maizvozvo, nekuda kwekuti Mwari was not part of this gang grouping, vatenge vachiita zvavo Mwari akanyarara. Mwari akanoti zviri nani hangu kusiya 10 vari kumafuro kuKenani ndiende naJosefa kuIjipita. Saka mukati meupenyu munokwanisa kusara nekoramu yakakwana kumba. Munokwanisa kusara nekoramu yakakwana kuchechi. Tinokwanisa kusara nekoramu yakakwana pakambani. Tinokwanisa kusara nevanhu vakakwana tichirova namaoko kuti zvaita when God is traveling with Joseph to Egypt. Munokwanisa kusara nemusha wenyu uine hwai. Munokwanisa kusara nemusha wenyu uine mota dzavo. Munokwanisa kusara namudhara wenyu mamunyepera when God is traveling with Joseph in Egypt. So when God was in Egypt with Joseph, who was in Canaan with the house of Jacob? Paijipita majepaka pakomborero. Pana vanhu vakawanda nhasi vari kushuva kuti vakomana dai nenge tisina kumubvisa. Vanoziva kuti vakanyatsamubvisa not on the merits and demerits of his performance. Vakamubvisa nekuda kwemalicious designs, nekuda kweshanje nezvimwe zvakadaro. But when Joseph was in Egypt, he performed zvekuti chese chaakabata, he had some golden fingers, chese chaabata would turn into gold. Rakaindibudza ivana vaMwari, zvine ngozi kuwirirana pamusoro pekuparadza mumwe munhu. Yeti Mwari asimo mudiriro. Vakaropafadzwa vachabata nyaya yekuti Joseph was with God in Egypt. Kaverenga vhesi ya5. Tiverengero vhesi ya5. Vhesi ya5, Genesis chapter 39 iyoyo. Vhesi ya5 Verse 5. Zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake newazvose zvaakanga anazvo, Jehovha akaropafadza imba yomuIjipita nokuda kwaJosefa. Kuropafadza kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pazvose zvaakanga anazvo mumba nokumunhu. Makomborero paKenani aya akudyiwa naPotifa. Zvikanzi mumba maPotifa makava nemakomborero. Verenga dzika pazasi. Verse 6. Wakasiya zvose zvaakanga anazvo pamaoko aJosefa. Iye anaye haazangarangarira chinhu asi zvokudya zvake zvoga. Joseph aidya. Thank you. Zvese akabva anyuka angoti handidi kuzvinetsa pamusoro pezvinezvi. Hatitambise mukana. Nyaya maEgyptians hatitambise mukana. Muchaona this issue inorana irimo munyaya iyi. Muchaona kuti kumberi uko futi muchaona kuti Faro akashanda the same tactic. Potifa ari kuti vakomana isu hatambise mukana. Kana tatoona munhu anopagona ngaiti. Zvikanzi panapa inika Josefa wandirerutsira. Everything here is in your hands. Zvikanzi zvese izvi chita. Uyu Potifa takambotaura kuti Potifa anga asiko kumunda kwakarotwa kuya. Potifa anga asiko padream. But ari kuti Joseph zvese ndezvako. Bata zvese shanda Joseph. Ini ndichanangomirira bedzi chigaro changu chine kudya. Iwawerova Joseph. Ndozvisina kuonekwa nevakoma kaizvi. Ndiri kuti Potifa ijinda raFarao. Potifa ijinda raFarao. Ari kuti ndine power, but in terms of blessings zinowana Jacob ndozvisina kuonekwa naRubheni. Izwai vana vaMwari. It's right. My blessings and my spiritual gifts are transferring. Kunyenge ndakareba zvandakaita izvi. Nehaiti iyo ibhesi inokwanisa kuramba kubuda mkwaya. Rogobuda pane munhu akapfupika kudarika ini. Potifa ari kuti haiwa ndiri murefu, but chipo chebhesi chinobva kuna Joseph kunyange ari short. Ndiri kuti ini vana vaMwari vahedheni havatambise mukana. Ita zvese Joseph. Verse 7. Verse 7. Yes. Zvino shure kwaizvozvo mukadzi wotenzi wake wakatarira Josefa akati, vata neni. Verse 8. Asi iye wakaramba akati kumukadzi watenzi wake, tarira ino kuda kwangu tenzi wangu
haarangariri zviri mumba asi wakaisa zvose zvaanazvo pamaoko angu. Verse 11. Verse 11. Nenguva iyo akapinda mumba kuti abate basa rake. Makanga musina vamwe varume veimba imomo. Ipapo akamubata nguo yake akati, vataneni. Iye akasiya nguo yake paruoko rwake, akatiza akabuda panze. Zvino wakati achiona kuti wasiya nguo yake. Mira zvakaipa papa, tozopedzisa tiri papa. Right, pfungwa ndoda kuti tibate ndeiyi. Ndeyekuti mukadzi waPotifa anouya kuna Joseph. Bible rinoti Joseph was very handsome, anga akanaka mufana. Anoti zvese zvaitwa anouya kuna Joseph, yaiva tsika yemadzimai. Joseph, vataneni Joseph anotiye pazvinhu zvose zvandakapiwa panyika panapa namamba wangu, imimi muri mudzimai wake. Saka handingaite chinhu chakaipa kudai so, nekuti muri mudzimai waPotifa andova ishe wangu. Mai Potifa, mashoko haanganyorwe ese, I don't know how the conversation went. But Joseph anobva ati, handingaite chinhu ichi chakadai chakaipa pamberi paMwari. Ndoda kundiudza sangano raMwari panguva ino. Joseph akaziva kuti regardless of the circumstances dzakamuunza kuEgypt, Mwari akanga achiri Mwari. Akaunzwa kuEgypta nekuda kwejelasi revakoma, but Mwari akanga achiri Mwari. Akaunzwa kuEgypta nekuda kwekuronga kwevakoma, but Mwari akanga achiri Mwari. Akaunzwa kuEgypta nekusagutsikana kwevakoma pamusoro pehope dzake, asi Mwari akanga asiri Mwari. Vanhu vari tirikura nemanavo mukati muupenyu hwanhasi. Dai ndakanga ndiri Joseph. Number one, I did not initiate myself to come kuuya kuno kudiaspora kuEgypt. Ndiri kuno nekuda kwejelasi revakoma. Now ndivo vakandiunza kuno, nekudaro Mwari akanga ari kupi pandaiunzwa nevakoma kuno. So he should have dismissed God from the equation. But Joseph anotiyo, kunyange vakoma vakandiunza kuno, asi Mwari achiri Mwari. Rega nditaure nevana vaMwari panguva yemanherana, panguva yemasikatano nemangwananana, kuti kunyange takakandwa mukati memakomba tikapedzisira tichiri kuIjipita, Mwari achiri Mwari. Pane vazhinji vari kurwadziwa nevanhu ekuti kana vakatarisa nziyo dzechechi vakatobvisa mumalaptop, vakabvisa nziyo dzechechi, vakabvisa mapikicha ekumeeting, vakatengesa hembe dzedhoka. But rega ndikuudze munhu waMwari, kunyange vakoma vakakuisa kuIjipita, mai Potifa pavanomira pamberi pako, Mwari vachiri Mwari. Kunyange hanzvadzi neshamwari dzakakurasa mukati muupenyu, vakafurema vakaita sei, ukapedzisira wava kuIjipita, ukapedzisira wava mudiaspora, ukapedzisira wava munyika dziri kunze, ukapedzisira wava kumba, inzwa munhu waMwari. Mai Potifa kunyange vakazvipresenta before you, Mwari vachiri Mwari, vakaropafadzwa. Vanoziva chinhu ichi, kuti kunyange hama neshamwari dzikandiitira zvinovava, kunyange ndikaenda mukaptivity nekuda kwezvaitwa nevakoma, Mwari achiri Mwari. Kunyange vakandidzika muchechi kwaya ndisina mhosva, ndicharamba ndichiimira Mwari wangu nekuti Mwari achiri Mwari. Kunyange muchechi board vakandidzinga ndisina mhosva, handirege kuuya kuchechi nekuti kuchechi ndeyaMwari. Mwari vachiri Mwari. Kunyange mukadzi akandidhedha reputation, kunyange murume akandidhedha reputation, zvekuti nyika yese inotoona ndashama, but when it comes to God, Mwari vachiri Mwari. Joseph anoti handiite ichi mai Potifa. Vakoma vangu vakanditengesa, ndiri kuno ndinodumirwa ndikafika Kenani. Zvavakandiitira paDhothani vachidya chingwa chanandabva nacho kumba. Mai Potifa, you present yourself, muri kuoneka zvakanaka, muri kuoneka zvakanaka, muri kuita zvakanaka, handina dambudziko nezvakawanda. But when it comes to this one, yes, I can do. Yes, I can lie with you.
Yes, tritega. But my Potiphar, keep yourself to Potiphar. Character is what you are when you are in the dark. Vanoti kunyangwe church iri kubowa. Vanobvisa type neoffering nekuti Mwari achiri Mwari. Vakaropafadza vekuti kunyangwe vakarwadziswa ari mayouth vakaabuse. Havaindi kunomwa madrugs nekuti Mwari achiri Mwari. Vakaropafadzwa vanamai vekuti kunyangwe baba vakanetsa kuchecha varege kuuya nekuti Mwari achiri Mwari. Tiri kurarama munyika when my Potiphar is offered herself. Vanhu vataitaasira kuti vanochengetedza unhu havachina. Rega ndikuudze munhu waMwari, you are in the diaspora because of my decision as your pastor. But when sin presents itself, ramba chitema, not because of the pastor, because Mwari vachiri Mwari. My Potiphar vanobva vanzivo vakabva vatora hembe yaJoseph. Verse 12 kai. Verse 12. Verenga verse 12 tono. Verse 12. Yes. Ipapo akambata nguo yake akati, vata neni. Iye akasiya nguo yake muruoko rwake, akatiza akabuda panze. Zvino akati achiona kuti wasiya nguo yake muruoko rwake, atiza aenda. Verse 14. Akadana varume veimba yake, akataura navo akati, tarira iye wakauyisa muHebheru pakati pedu kuti atidadire. Wakapinda kwandiri kuti avate neni ndikaridza mhere nezviguru. Urikuona nyaya kuona kwangu. Unoziva kuti vanhu ava taibhuyana mai Potiphar. Vanhu vane simba. Because mabasa kamunoziva zvinoitira mabasa payo. Mai Potiphar pavanobuda vachipa ripoti vachidaidza vamwe varume vese ava. Vachitaura navo pamusoro pezvavaiitwa naJoseph. Just a picture. Yekuti chitaura unonzwa vanhu vese vachiti kunge zvariya wangu vachitrasta vachiita zvese vachiita sei. Mai Potiphar pavanopa ripoti yavo, the whole mob for the sake yekupresenta yekufadza chef, mukadzi wachef, vese vari kutivo mufanaitire ndikuona vakomana vachiitira hasha on behalf of my Potiphar. Joseph achiitwa many handle vari kumubata nemaoko ane simba vachimuti gara pasi. Makamboona vanhu vachiita hasha even police station kusvika sokutinzi pavheba kunzi gara pasi bvisa bhutsu. Vanhu vese vachikubaya nezvimubhadha vachikuya. Joseph all the hustling ichitwa ipapo vachimupusha down. Akaenda kuvhiringa mai vemusha. Mashoko akasimba anotaurwa. When Joseph was innocent, my Potiphar vakabata evidence yehemu. Zvikanzi anga achida kundibata ndasara ndakabata hembe yake. The other garment rakasara kuKenani achinzi adyiwa dead in Canaan, but a rapist in Egypt. Vakabata hembe akaenda kundirepa. Hembe dzese mbiri dzaenda, yekuKenani yaenda nezvikara ari kunzi akadyiwa. Kunobva ari kunzi ndirapist as evidence. My evidence yese maviri, there is nothing true but all well crafted. Joseph anotiza pamberi pamai Potiphar atiza. At the end, what happened to him? Verenga verse 19. Verse 19. Tenzi wake wakati achinzwa mashoko akaudzwa nomukadzi wake achiti, ndizvo zvandaitirwa nomuranda wako, hasha dzake dzakamuka. Verse 20. Tenzi waJosefa akamutora akamupinza mutorongo, paisungwa vasungwa vamambo akava mutorongo. Verse 21. Asi Jehovha wakava naJosefa akamuitira tsitsi kuti anzwirwe ngoni nomutariri wetorongo. Amen. Mwari vakomborere kuverenga kwezwi ravo. Bhaibheri riri kuti panapa Potiphar anodaidzwa kwaita emergency kumba kufunga kwangu hazvina mwoyo wangu. Because nyaya dzakadai so idzi hadzisi nyaya dzekuti katarisiri kuti inyaya yekuti yakangotreatwa. I feel there was pandemonium papalace. Potiphar, mukadzi waPotiphar, Joseph achichema locked somewhere, confined and guarded. Vanhu vari kushinyira nehasha. When Potiphar came in ari kupinda, vanhu vari kupa ripoti achipinda vanoti mupanda pamuperera. That was a treasonous issue.
But say Joseph asina kufara. Ndo verse yaverekwa nemusikana paverse 21. But the Lord was with Joseph. Ndo yatanga futi ichitiyo Mwari akanga Joseph kuEgypt. Saka between kupinda muEgypt nekuenda kwake kuJeri, God was with Joseph pakatapa. If it was not for that accusation yakaitwa Joseph, he could have been shot or slain instantly. Ngatende Mwari vana vamwana kunyangwe Potiphar vakanyepa their decisions vaifana kuti parents tiri kurarama munguva iyo Potiphar is offering the world, but if you resist here you can be a victim. Joseph zvadaro bhaibheri kuti iro akatotorwa akaenda kuJeri. Innocent as he was, Potiphar ngezwa ndanyepa, Joseph akaenda kuJeri. Izwai vana vamwana pamanherati kutaura pamusoro penyaya. Teerera munhu waMwari. Havazi vanhu vose vari kuJeri vakaita zvakaipa. Vanhu variko nekuti somewhere, either mumhuri, muchechi, musociety, munyika, wherever kwauri kana kubasa, pane vanhu vanotori musituation yandiri kutaura vakaendako nekuti vakaresista Potiphar. Kunyange vakaita zvakanaka but vakaenda kuJeri. Izwai vana vaMwari, Joseph kunyange akaramba maadvances Potiphar akaenda kuJeri. We should be careful about the comments that we pass about one another. Ndakaona vamwe vanhu vachitarisa vana so zvichiti muri kuona vana ava masituations avana ndo vafana vaitiza chikoro. Dzimwe nguva munhu waMwari hautoziva chakaita kuti mwana aende mustreet. Hauzive kwakabva nyaya baba vake kuti vafe. Dzimwe nguva baba vake vakatiza Potiphar ndobva vaurayiwa. Dzimwe nguva baba vake vakatiza Potiphar ndobva vadzikwa basa. Dzimwe nguva mai vake vakadzika Potiphar vatiza Potiphar. Ndati mai ndikuzvitaura figuratively. Mai pane zvavakaramba vakadzikwa basa to the extent yekuti havana kukwanisa kuchengeta vanhu. Mukati menyika yatiri kurarama kunyange naJoseph anokwanisa kuenda kuJeri. Kantaura newe munhu waMwari pamanherana. It's true, it happened. Wakatiza Potiphar but wakaenda kuJeri. Wakatiza apo ukamirira chokwadi but he ended up without employment. Kunyange naJoseph akaenda kuJeri. Kunyange nevachene vanoenda kuJeri. Teerera munhu waMwari, chinonakidza panyaya yaJoseph, kunyange Potiphar vakanyepa, but God was with Joseph all the way to jail. The same God who took him from Horeb to Dothan is the same God who provided the Ishmaelites. The same God who provided the Ishmaelites got him to be bought per slave market na Potiphar. The same God who directed Potiphar to buy him per slave market was with Joseph for the short time he was in Potiphar's house. Until Potiphar advances, Joseph paanoramba kurarama Potiphar. It's true, he went to jail. It's true, my brother and my sister, you are in your own jail. But take heed. But God was with Joseph in jail. Mwari vatikomborera. Kana paine chinhu chofanira kutinakidza panyaya yese, verse 21. Inongotanga ichitiyo, but God was with Joseph in his jail. As you suffer, uri kurwadziwa nezviri kurwadza, uri kutambudzika nezviri kutambudza, munhu waMwari, think of this but. Verse 21. Serve your God irregardless of circumstances. Zvakaitika. Serve your God, stand for the truth, though heavens fall. Men who cannot be bought or sold. No one of SB. Needless to the poor, stand firm. Learn to separate the brothers, the bitterness, the betrayal. Your brothers. Learn to stand for principle, though heavens fall. Gatina mate, baba ndo ramusoro kudenga. Tokutendai neshoko ranhasi. Simbisai vana venyu, mutisimbisa muma situations akaita sewayo.
mutitungamirire zvose zvichinge zvaitwa tikuwanikwa takavimbikwa, even in our tribulations. Mwari tikomborerei munyara dzevana venyu nekuvasimbisa. Totenda zvose muzita raJesu tinogara nokusingaperi. Amen. Petone muchinjiko pane tsime kwaro, mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Petone mchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Petone muchinjiko mutsawandiwana, apo ndajekeserwa kupenya kwaJesu. Petone mchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Petone muchinjiko ngomuona Jesu, ndibatsire kufamba mumabvute awo. Petone mchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Petone muchinjiko ndorinda ndoimba, dakara ndizosvika